We're on our way to Mhondoro to connect with a group that we saw online last week. We saw a video of young, amazing Mbira players that we thought were super cool and had the talent that we needed to actually document and showcase to the rest of the world. We managed to make a call and we got in touch with Mr. Alois, who is mentoring and teaching the group of young kids, very young and talented, young people. And we are going there to Mhondoro to witness that talent, to document it and be able to give those young people a chance to be amplified. So yeah, literally earGROUNd on the ground, and we'll be updating you on our journey. To travel all the way to Mhondoro, Mbira, to speak to Alois Mtini, who is the creative director and the founder of Ngoma Yepasichigare Cultural Center, which is also running a program that is training and mentoring young kids to learn the instrument of Mbira, our own cultural heritage. Just a week ago, we came across a video on Facebook, a video that sparked our interest to find out who these kids were. The video went viral, and we asked people who knew who these kids are or who's behind these amazing kids that are playing the instrument. And it took a couple of days. We got a contact and we managed to get in touch with Mr. Mtini, and we promised him that we're going to drive all the way to Mhondoro to be able to interact with him and also interact with the kids and see what they are doing at this amazing and wonderful cultural center. They're doing brilliant work. So stay tuned as I speak to Mr. Mtini and hear the story of Ngoma Yepasichigare Cultural Center and the kids that they are training. Stay tuned to earGROUND. Your voice amplified. Alois Mtini ndiye founder we Ngoma Yepasichigare Cultural Center for Kids. Ndinodzidzisa vana kuridza mbira murondo yedu yechivanhu chedu kuti vakure vainazvo. Ichizviitira kuchengetedza chivanhu chedu, vana vedu vakure vachiziva tsika dzedu dzechinyakare. Uyezve ndinenge ndichitarisira ramangwana revana kuti vavewo vanozove vadzidzisi vembira, dzoramba dzichipararira mbira dzisadzimwe, dzisadzikire, chivanhu chedu chirambe chakachengetedzwa. Mani makore mangani muchiridza mbira? Zvakatanga sei? Inini pachangu ndakatanga kuridza mbira 1976. Wow. Kudhara chaiko ndine 6 years. Handina hangu akandidzidzisa mbira. Ndaingodzifarira ndichidzidzwa dzichiridzwa muredhiyo nana makurutwi mude. Dzaingoramba dziri musoro mangu. Saka ndaito dzimwe nguva ndikasangana akabata mbira ndokumbira.
ndotoridza zviya zvandakanzwa zvisizwa paredio ndomari dzirandakaita kusvika ndakuti vanhu vakutoziva kuti mwana uyo papa anofarira Mbira anenge ane dzimbo dzaakugona ndakutorwawo nevanoridza. And zvingati zvamungati pamakore saya mamuchiridza Mbira, pane nzvimbo ere dzamakambofamba, pane kwamakamboenda ere nebasa renyu rekuridza Mbira, vanhu vachifarira basa kuti kuno? Ya ndakafamba ndakaenda kuAmerica kuZimfest ndichinodzidzisa Mbira ipapo paOregon University. That was 2018 ndikadzokera 2019. Vakafarira zvikuru mudzidzisiro wandaita Mbira. Aiwa vakaugamuchira zvakanyanyisa. And vana vamuri kudzidzisa chidonzero renyu nderipi, chichakaita kuti mutange kushanda nevana? Ndanzwa muchitaura nyaya yekuchengetedza tsika dzedu. Ndicho chinangwa chakaita kuti mutange kudzidzisa vana? Ya, ndingati ndo chinangwa, asi pakunge tichidzidzisa vana Mbira panogona kubuda zvinangwa zviviri zvitatu. Chimwe chezvinangwa ndechekuti vana vave nekuraramawo kuburikidza neMbira sekurarama kwandiri kuita, nekuti ndinokokwa ndichinoridza mapira ndowana mari. Ndo zvandotarisira kuti vachakokwawo vachinoridzawo mapira vakubudawo kunze kuenda kunze kwenyikawo vachiwana mari yavo. Saka ndo zvinangwa zvandinotarisira kuvana vandiri kudzidzisa. Zvinofadza zvikuru. And vana vamunovawana kupi, vanobva kupi? Mazera avo achitangira pamazera api kusvika mazera api? Vana ava ndeve mucommunity muno makare marwisi. Ndakagara pasi nevabereki. Kataura kune vabereki zvavo vanoda vanofarira zvechivanhu. Mudzai vana ndivadzidzise Mbira, ndivadzidzise chinyakare chedu. Ndakakwanisa kuwana vana vakawanda vamuri kuona zviburikidza nekuvabereki vavo vazvifarirawo. Saka kumakore ndinongoti zvekutangirawo pama6 years ipapa zvichienda kusvika ku15 16 ndinovatambira pano pasenda pangu. Vanezenge vakurisa vanhu handinyanyi kushanda navo. Vanhu munongoziva zvinoitika, vanhu vechikuru vakasangana zvinonetsa. Vanobhadhara vana ava? Vana ava havabhadhari, ndiri kuvadzidzisa hangu pachena nemoyo wangu werudo. And imimi munobhadharwa, munowana kupi mari yenyu? Mune funding here? Mandaona makavaka senta yakanaka zvikuru. Mari munoiwana kupi? Pane anokupai mari kuti muite basa ramuri kuita? Basa randiri kuita iri ndingati hapana anondipa mari. Mari yandakabva pandakaenda kuAmerica ndichinodzoka nemari yandakasungirirawo ndopandakatanga kuita zvisendai. Ndokuitawo imwe shamwari yekunze iko kwakambondikandira kandinotuma senzi. Kusvika izvezvi ndinongotiwo ndikakoko ndosungirira kamari. Ndikadedzwawo nevana ivava tosungirira kamari kekuti titenge chikafu chavanodya kana vapedza malessons. Tinotenda zvikuru. Chii chamungada kutaura kune mhuri yeZimbabwe nevamwe vari kutarisa vachiona basa ramuri kuita? Zvii zvamungada kukurudzira kana kuti chamungada kuitawo kana request? Ya, chekutanga ndinoda kukurudzira kuti ngatiteedze tsika dzedu dzechivanhu tisadzirasi. Tikabata vana vari vadiki havakanganwi. Chechipiri zvamuri kuona pano pane nyaya yemvura. Ndiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe kune vari kunze, mvura iri pano iri kukondemwa nevehealth. Vari kuti mukwanise kunge muchishandisa tambo ichinyura mutsime yobatwa nemaoko muburitsa yodzokera, zvine hazvisi safe kuvana. Saka ndiri ndichikumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti vanoda kuita chipini tiwane borehole. Then vana ava havana uniform. Zvinoda kuti vapfeke uniform inoratidza kuti toita zvechivanhu, zvekuti kana vanhu vakavaona vachifamba vanotaura havana vari kuita zvechivanhu. Chechitatu ndaikumbirawo kuti kana paine vanokwanisa kuti ndinoda kuti Mbira dzevana idzi vakwane, dziri kushota Mbira dzevana nematezi acho. Vanokwanisawo kutengawo Mbira nematezi tinozvitambira zvakanyanyisa.
Pana Shimaruwa. Une makore mangana? 15 years. 15 years. Wanenguva yakareba seuchiridza mbira? 3 years. 3 years. Wow. Chii chakaita kuti ufare kuridza mbira? Dzinongondinakidza ndichidzimba mumaredhiyo nepadzinenge dzingoridza. Saka ndinobva ndangoti ngangoendawo kunodzidziswa mbira. Sezvo dzindinakidza. Hakuna vamwe kana kuchikoro kana munharaunda vakambokuseka kuti uda kuita zvekuridza mbira? Hapana, vanenge vachikurudzira. Ende kumba unokurudzira kuridza mbira? Anokurudzira. Chirimo chako ndechekuti usvike kupi nembira? What's your dream? Inini ndinongoti ndingosvika dzingondiumbira upenyu hwangu kusvikirawo ndikure dzingondisimudzira ndigwenya mbira. Ini ndinonzi Sowati Nhini, ndiri musikana nemakore 15. Ndakatanga kuridza mbira 2020 kusvika nechi 2023. Chii chakaita kuti utange kuridza mbira? Inini mbira ndaingodzinga kuredhiyo, saka pandikanzwa zvichinzi Always Mtini akuda vana vekudzidzisa mbira, ndakabva ndanziona vabereki vangu Sowati kana uchida zvembira ita seenda kudedzwa vamwe. Ini ndibva ndatoenda nemufaro ndakuya ndichimhanya kwazvo. Saka chandinoda ndoda kumutenda Always Mtini nekuchigoverwa chipo chake, ndicho chandinoda kumutenda nacho. Uye zvandinoshuvirawo pamusoro pembira, ndoshuvirawo kutiwo mbira idzi dzigondibuditsawo kunze, dzigokwanisawo kuwanikwa ndichibhadharirwa school fees kuchikoro nadzo mbira idzi. Ndikwanisawo kunge ndichinyorawo form 4 yangu ndichizorangarirawo kana ndakura kwandikabva nembira idzi kuna Always Mtini. Ndizvo zvandinazvo. Zvinhu zvakaramba zviri maari zvinove ndo zvinhu zvakamuraramisa kuti awanewo chouviri kusvikira akufundisawo vana kuti vaisvikewo paakasvika. Munonzosei nebasa raari kubata? Aiwa, ndinorifarira chaizvo, ndotorifarira nekuti akupa upenyu muwadhi muno kuvana. Ndinoitwa Florence Tukazi. Ndakatanga kuridza mbira 2018 ndiri kwaGutu, kusvika zvandinakidzawo ndobva tauya kuno kuMhondoro kwakudzidzisa naSamaita. Zvinhu zvinondinakidza ende ndinotarisirawo kuti ramangwana redu nevana rijeke, vakwanisewo kuwana chinovararamisa. Kunyanya nyanya tinotarisira kuti zvavari kuridza kudai vabudewo kunze, vaenda kunze kudaro vakwanise kuchengeta vanen'ina kana vabereki vavo. Vamweni vacho vazhinji inherera ipapa, saka hapana vanovaendesa kuchikoro. Saka tinotarisirawo kuti dani tawanawo vanosponza vavaendese kuchikoro chiri pamusoro-soro chakanaka. Chikoro chavari kudzidza iko zvino chikoro chakashoreka, saka tiri kutarisira kuti vadzidzewo pachikoro chakanaka chekuti tinotiwo vana vanobudawo nepasi reti iri nani pane chikoro chavari kudzidza. Ndozvendinoshuvirawo. Ndinotenda zvikuru kuuya kwamaita pano kuzokurudzira nyange basa rakatangwa nemurume wangu. Nga takatanga 2019 kubaka zvimbuzi, tikavaka senda iyoyi, tikaenda kwamambo tikapiwa stendi, tikavako vakatora vana vakavafundisa mbira. Tinongova nekuzvisapota nekuzvikurudzira kuti dai vabereki vagona kugamuchira zvipo zvine vana vavo, zvichida muchikoro mega musimo munoita kuti mwana ararame. Kana aine chipo chake chinokwanisa kumuraramisa kuenda mberi, agokwanisa kuchengeta nyangwe nevabereki vake, agokwanisa kuchengeta nyangwe nevaakasirwa. Ndinotenda Samaita zvikuru murume wangu haasarudze vana kuti vana vembai kana kuti vembai, kana kuti anorwara kana asingarwara, anongovatora sezvavari vana vese achingovadzidzisa vari pano. Zvichishuwiro chedu
kuti zviende mberi zvipfuure ipapa pagounganwa pano pagowedzerwa nyangwe nemabuildings tigowana nyangwe neirrigation kuchirimwa uko vana vachidya kudya kwavanoda kudya kune utano kunovaka miri. Nindirambo ya utano ndinokurudzira kudya kwakarongeka kwemapato mana. Saka vakawanawo mvura panokwanisa kuitwa irrigation kuchirimwa beans, nzungu, chibage nguva yatazvida nenguva yavada kuzvidyawo zviwana. Tinokutendai zvikuru nokutishanyira pazuva ranhasi.